handizivi kuti musha munomberera here kana kuti munopira here kana kuti munosuma here kumudzimu kuti chiremba tina chiremba asvikawo mumusha tione kufambidzana kana tione kufamba zvakanaka tiri pamwe chete. Handizivi kuti munoita sei. Muchaiti izvozvo bhosi mava vatenderi naye. Ndipindurei tione kufamba. Tichangoti sezvo kana musingazivi kuri kwokutanga kutounza chiremba zvakanaka sezvo takurira muchitendero naika ndosaka ndiri kuti ndibvunze noona kuti kumwe nomwe ane mitemo yavo yanoita mudzimba dzavo nokuti ndogona kudarikira mitemo yenyu kungoti chiremba atongosvika kutopfeka nguo dzake nokutoita basa asina zvekwedu hazvizofambi zvakadini zvakanaka. Tinofambirana kuti zvinhu zvitifambire zvakanaka. Bhegi rangu ndiro riri vanhu vaMwari ende ndikanzi ndiuye ndichichenesa musha handitauri kuti ndinongotora manguo dzangu kungopfeka. Social media isati yatanga kuona nekuongorora tabva tese navo ndoti 1 svimbo yangu kuti magemenzi angu 2 3 ndakuchibuditsa vakuru vacho vakuru vacho ndava four. Yai vana baba vakasununguka kusecha kunyatsosecha kuti anzi vana chiremba varofamba vakadini aisazvifambi zvakanaka. Ayo, bisa lo kono na lo kuye. Andrea. Usa lo kono na beo. Sona na ke. Anga lo sesi. Jisi lo jene lo bogu. Ando muga wo. Sune plasta bi. Kubadanya wale kukushuka December, toto December. Lazima ungotenga na. Pamusoro mhuri yekomasvotsa tinokutendai nekuti nhasi takuchitaura nhau yakanaka yakafanira tiri mukati memusha kudai. Zvakanaka zvaJehovha Mwari zvinofanira kududzirwa nhasi. Umwe neumwe ane kutaura kwake kunofanira kuva kunodudzirwa kunobatika. Saizvozvo ndichisvika mukati menzvimbo ino handisi kuuya kuzochenesa imi kana kuzokuenzanisai, asi tiri kuuya kuzogadzisana. Handizvo here? Chinhu chokutanga kune vanga vasipo padare ndoda kuti muzoteresesa kana nyaya dzedu dzinge dzakunotanga naye. Saizvozvo nyaya dzisati dzatanga ndaikumbirawo mvura shoma shoma yekuratidza kuti takugamuchirana timbokumbirire mvura iyoyo titeurire kumidzidzo yedu yatinenge tichifamba nayo zvakare kuti tizive kuti ayo
taakufamba tine mhuri yekwamasvodza tiri mukati memusha wekwamasvodza. Chinhu chekutanga ndisati ndanyanya kukumbira mvura yenyu, ndinoda kuti ndinzwisise imi mhuri yekwamasvodza kuti patiri panapa ndo pababa here, ndo padzinde penyu here, pemwana mukomana mukuru amunotaura kuti ndio baba mukuru. Wait, ngepe mudoko asi mukuru uripo. Sei madai kuungana kumudoko? Ini ndakati ndoda kuti tigadzise zvinhu zvinogadzirika tiri pamba pedangwe rinotaura kuti musha. Nhasi pane kusawirirana, nhasi kune kuwirira kuripo futi zvakare. Nokuti nhasi kana tichiungana kumba kwomudiki mukuru ariko, mangwana zvinozobhenda zviriko, anoti vanhu makaungana kumba kwani? Kweiye yuyu ndiye ababa wenyu, munoramwirwa mese mimi. Ini handisisiri baba. Asi iye mukuru aripi? Aripo. Mukuru ngaachilidha vana sezvaari seukurwani hwake. Ende dare rese ritingadai tiri pamba pemukuru ndokutaura kuti taakutanga dare. Ino mukuru akabvira kuti inini handizvikwanisira ngoma ngachiitwe kumba kwako. Saka ndokuchitere tikanzi nhasi taona zvinotambudza, tisati taenda mberi tinogona kuona zvinotambudza, tobva tachiti isusu ngatimbofambei door to door. Munozvibvumira here? Zviri right? Vamwe vese zvamakanyarara zvakanakira pakuti mavhuma matendera, but musingazivi manje kuti no, imi nhasi taungana kumba kwababa munini, kana maungana kwanu kumba kwababa munini kutaura kuti mese matendera kuti musha medu ngamusvike. Handizvi? Saka nhasi unoyo nyangwe mukati hamusi kuda nekuti vanhu vaungane pamba penyu isiro nyaya, kwese tatotenderwa musha, tatodini? Tatopinda. Vanhu vatenzi, regai ndikuudzei kuti chandinoita pano ndo chakati shate, chakati wome. Tinofanira kuti tichene kana kuchenesana kana kureururana zvakasimba, nokuti zvandinobata panapa bvunzai mupurisa zvandinoita panapa, handidi kuti muzotaura kuti takupenga kwamasvodza kune munhu akupenga. Handidi kuti ndikunyandurire mhepo kana kusimudzira mhepo. Saka ndoda kuti mese muende kunowirirana. Ndisati ndanyanya kuenda mberi, ngatiwirirane pachinhu chakanaka, ngatisangane panyaya yekuti kana chiremba vakutsanangurirai, ngatitsanangurirane tichiwirirana, tichinzwisana, tichipindurana, zvisina madaka, zvisina kunongedzana, zvisina kugumburisana. Tofamba nenzira yedu yakafanira muna Kristu. Ehe, ndio nyaya dzedu dziripo. Mvura yauya here? Iye ndoda mvura shoma shoma mukama, shoma shoma ndoda yekudira. Pane iri padara tete pane rimbanze aripo kana asiri pamusoro ndichambotinamata yangu zvishoma naye. Haleluya. Muzita raBaba nereMwanakomana neMweya Mutsvene. Ishe sezvamakareva nechemari mwezuro nanhasi mambo Jesu ndosadzisa ndoita kuda kwenyu kunorehwa mukati menzvimbo yakafanira kubva zvino imi tenzo masimba ose makafanira kuunganidza muduku nemukuru
maunganidza muduku nemukuru saizvozvo pachiitikwa pachitsidzo mambo Jesu ndichaziva kuti imi mweya mutsvene waMwari muchatizarurira kutaura kwakafanira kumbiri yamazwi. Mambo kuyananisa vadikani ava vose vakaneta nevakaremerwa vane zvigumbu nezvigumburiso mukati memwoyo tenzi zviende kunodzimwa nekundorayirwa zvizhinji. Sezvo makatumirai minhume nechemari mwedzi rona nhasi basa renyu rakuchitangidza muzuva rinonzi nhasi. Mambo mukuru nemuduku wose vaungana tenzi wamasimba ose vachikumbira ruoko rwenyu. Messenger with the penny to be sight, with the bell, the arkin or servant orish Abraham to be searching harbor. Mighty to siege men for tribe by holy nation has spoken with your Benedict God, Elisha when Ferrari. When he searching harbor, tried Benny to be sight, with the caution to be rich or searching sender, my caution to be renewous. Ishendiri mukati memhuri yekwamasodza zvakadai mweya mutsvene waMwari manditendera imi chindipai simba rokukunda wakaipa mupikisi panyika yavo nanhasi Ishe wokudenga hondo dzinoparwa mumadzinza muchinyarudzi. Zvino imi Ishe Jesu changamiri hatingafaniri kurarama upenyu hwekurwadziwa nekutambudzika imi mutsvene muwesununguro muripo. Handina baba kubata mushonga kana gwenzi kana zvose zvinganyangadza asi ndingavonge kumbiri yamazwi. Ishe zvino ndinotaura kukunda, ndinotaura nawo, ndinotaura mishikidzo. Mishonga yose inofamba nekushandisa vanasikana mukati memisha yavo navaroora zvakare mukati memisha yavo ndokuti Ishe wamasimba ose muzuva rinonzi nhasi ngaende kunoputswa nekundorayirwa. Yes, pasinai. Mweya mutsvene waMwari ndokukumbirai chivai nesu changamire chitigadzirira chipenyu nokusingaperi. Tiri munokudzwa. Haleluya. Pamusoro iyi vana baba nanamai handina mazhinji mashoko andingagona kutaura nemi. Ndiri kuda kutanga kukudzorerai kushoko rekutanga ndokuti mukati memusha uno ndasvika hongu. Zviitikwa izvi zvandingatsanangure pano zvisina kuparwa pano asi zvichidudzirwa kuti mukati mefamily zvirimo. Ndokuti chekutanga makanzwisisa pamusoro penhau yekuti ngozi inofanirwa kunge ichinogona kundoripwa ndizvo. Takatenderana here kuti ngozi yemusha munomu inofanirwa kundoripwa kwayakabva zvisingabatsirwi nachiremba asi zvichikwanisa kundova zvinogadziswa nemi vamasvodza. Munozvitendera here kana kuti kwete? Regai ndidzokere zvakare kubvunza pamwe hamuna kunzwisisa. Tinoziziva kuti mukati memusha uno kune ngozi iri kufamba ndokuti ngozi yemujana ndizvoka. Vana masodza munotenderwa imi kugadzirisa ngozi yenyu zvisinei kuti chiremba chagadzirisa ngozi iyoyo ndizvoka. Mukawirirana imimi kuti munofanira kuenda kundoripa ndizvoka. Saka apo tombomira ndizvoka. Tombopamira ndizvoka. Toenda munamba 2 nyaya yatakafambira tinoda kuti tigone kugadzirisa zvakare ndechigariro chemhuri, chigariro chevaroora, chigariro chevanasikana, chichinzi chigariro chavo hachina kumira zvakadini zvakanaka. Ndotaura kuti nhasi vanakomana nemadzimai avo mukati memba vanodzoka vakunofunga kuti vakadzi ava vachaiti kugara navo. Chikonzero matambudziko ari kungouya achiita seanonodai kunotsvaka kundoputsa dzimba dzavanakomana nokundoparadza zvakare dzimba dzavanasikana. Handizivi kuti wamasvodza nyaya iyi munayo here kana kuti hamuna nyaya munoiziva here kuti kwete. Zokai vanakomana nevakadzi vavo mudzimba votadza kugara zvakanaka. Imimi wamasvodza ndimi wana baba, vanakomana vauya vakafesana nemi vachiti imimi wana baba tarisai muone zviri kuitika. Ko upenyu hwedu sevanakomana tingagone here kuzorarama tisina vakadzi? Ko chiko chinoitika mukati medu? Vanakomana nehasha vauya vakanongedza imimi wana baba kuti musimudze musoro. Ndizvo here zviri kuitika here kana kuti hazvisiri izvo? Ndizvo zvona here.
Saka imi vana baba manongedzwa navana akomana ndozvokusvitsai zvakare mudare rekuti isu ngatimboende kudare rekwamambo timbonzwisisa kuti kochii tigotsvaga chiremba tiri mukati menzvimbo iyoyo. Ndokubva matsvaga chiremba ubva mamuwana, ndokubva matsanangurirwa nanyaya yenyu sezvairi. Nanhasi nyaya yenyu iri kungotsanangurika sezvairi kuti mukati memusha uno hongu ngozi irimo, asi imi wamasodza munotenderwa kunzi muchenese dzimba dzenyu dzose door to door. Ndizvo here zvatakawirirana kana kuti ndizvo here zvamakanzwa chiremba achitsanangura achiti mumusha menyu hamuna kuchena hongu ngozi irimo? Saka nhasi zvatiri kuwirirana tinofanirwa kuti tiite sezvo zvatakadzidziswa zvatakapuwa kubva kumawambo. Mufunge yenyu regai nditaure ndikati inini mubobobo uyu hauna kumirira chete kunoshandisa varoora, hausi kumirira kushandisa chete vanakomana, hausi kumirira chete kushandisa vanasikana, asi uri kunoshandisa kwese kuti uyu atora mukadzi wake achashewa hanya naye chikonzero mubobobo uyo uri kushanda. Ndiri kubobodzwa. Nhasi chiremba zvaari mukati memusha wenyu chinhu ichi chikashayikwa kunotaurika sezvazvo munofamba imi mwanakomana nevanasikana naivo varoora vachiti chiremba apinda mumusha medu haana kutibatsira zvisinu because mubobobo ndiwo watatakatageta kuti dai wadini zvabva. Ani ndo nyaya. Saka ndinoda kupedzera nguva kuti mazuva zvandiri. Anditika ini chatsvaga mubobobo handiudzwi kokuinda. Anditika ndakadai kunouya pana munhu ndiri kutoziva kwekuenda ndokwandinoda kutotsvaga mubobobo. Asi mubobobo iwoyo ndikaushaya pasi pomubhedha ndogona kuwana mupiro yomwe munhu anototsamira so aitonzera sokuti anotonyumwa. Haangatenderane zvezvamuri kuita pana pasi zvoda kuti panguva yekuti chiremba haasati akuuya totenderana, asi kuti chiremba akuuya munonyepa imi munogona kutaudzana mashoko asiriwo, asi isiri nyaya yekunongedzana. Hey. Zvikanzi nditaure naSimeoni wemhiko to be sight, with the burning to be all center corresponding to Aki, Elisa when ferari not for day, not should be no searching wesana. Abrahama ni saupemba pembereza mchua akanya saupe peramiside. Ingoriwo nyaya chete yandinoda kuti munzwisise iyoyo yokuti nhasi chinozoputsa dzimba, chinotambudza vakaroorwa nevasati varoora, zvese zvinongodaro. Saizvozvo upenyu hwedu hauchafambi zvakadini zvakanaka, upenyu hauchafambi zvakanaka. Mozononyepera kuti kune madzinza, hakuna nhingi wangu uya akanga akadai. Ko imi mazvichenesa here? Mubobobo chadokudzai baba vana baba, mubobobo hauna nhaka. Ani munoziya? Mubobobo unototorwa nemuridzi wawo, ende muridzi wawo anotoziva kuti nhasi unoyu chinhu changu ndoda chinoda kumbovhakachira kumba kwanhingi. Hachina nhaka chinhu ichocho, hachisi chikwambo ichi. Handitika mubobobo wakangozvimirira nevanhu vauye kuti vamwe vanoda kusimbisa nekutora masimba evamwe vanhu kana kutora mari dzavamwe kudzitora kudzita dzani dzavo zvichibva pakusvetwa simba. Nhasi mubobobo ndo mashandiro aunodini aunoenda. So kana muchinzi mubobobo kama mugona kufunga chinhu chakaita kunge kapu kukora pamwe mushonga mudikidiki unotogona kufamba uri muhomwe, but hausiri mudikidiki wokuti unofamba uri homwe zvekuti zvimwe zvacho anotofamba achitochiudza kuti kana pamusangano paya munhu anotobobodzwa, vanhu vanotobobodzwa kutopedzwa pamusangano paya vanhu makadini makatarisa. Kana kungonzwa ana mai avo kunopera simba wobva washazva kuini kuchi kundipedza simba chii inhau yokutoti chii vakutofambwa. Handitika? Saka ndo mashandiro anoita chii mubobobo ndo zvauri. Saka tiri kuwirirana tese kuti chatafambira nhasi kuti tigadzise chinhu chokutanga mubobobo. Chinhu chechipiri ndozokumbira zvandakataura kuti ndinozvida kuti zvive pano. Makanzi munotsvaga chii zviya? Zviyo. Nejira rewide formulas. Toguma takadini? Takadaro. Ndinoda kuti munzwisise kumhiko idzodzo. Zviyo ndimazvitsvaga, jira ndimaritsvaga. Handitika? Changu chandichaita pazviyo izvozvo ndokutaura kuti zviyo nejira chena tinoda kucheneswa. Handitika? Hatichakwanisi kubika doro. Handiti? Saka patisingachakwanisi kubika doro, zviyo zvedu izvozvo tichadzikumbirira sevanhu vasingachakwanisi kubika doro. Nani? Kutaura kuti mukati memusha wenyu mune midzimu irimo yamusingachakwanisi kuombera nezvayo, muchiisiya midzimu ichiti takudini? Takunamata.
mukati memusha zvakare motaura kuti mune zvikwambo zvimwe zvacho zvinokutarisai kuti muombere mudzimu yenyu yekuti kana makombera mudzimu yenyu chikwambo chirimo chinotaura kuti inini ndinda kutodini ndakutoombera. Saka hatichazvigona hatichazvikwanisa, asi panguva ino ndichakushandisirai jira chena, ndichakushandisirai zviyo zvenyu. Nguva dikidikiyo vana baba vakazara mhuri yese vakomana nevana maya ndo vandinokuda padare. Vana baba vanonzi vana baba panguva indoti ndapedza vanopikisa dare. Tozoona kuti kumashure kwedare chii chinoitika kana muchinge masangana zvamunosangana nazvo mapikisa dare. Musadzoke zvakare pana munodzoka kwamambo. Nozoka kwamambo kuti aiwa isusu tatimboshora dare. But so nhasi dini tadzoka zvakare mudare. Amen. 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 Ina ndishandise mushonga. Yandakana gwenzira ndoziva. Asi anondituma anonditi hakuna chinosara mumusha kana mandipinza mumusha. Chisenga chidini? Ngachibude mumusha uye zvingachibude pachena. Ende vasinganzwisisi monzwisisa. Pamusoro pekufamba kwani kwedu. Ndiwo mashoko andotaura nemi ndisina hurukuro inoenda mberi ndichida kuti pakutanga apa timbotanga tabatsiridzana ipapa. Kana tabva pane zvinhu izvozvi tochinzwisisa manje kuti zvinhu izvi tozvimisikidza sei uye zvoparadzwa sei zvopenderwa sei. Muzita Jesu ameni. Muzita Jesu ameni. Vana baba ndinoda kuti musununguke. Vana baba vakazvara mhuri. Ndinoda kuti mudini? Musununguke. Ende mukana masununguka ndichakuverengai. Panguva yokuti ndabata mubobobo wenyu handina wandiri kutaura ndiri kunongedza kuti uyu handimunyazonzwa. Ndichakuudzai ndichakuitirai mhiko dzandokuitirai. Muridzi wembobobo anotaura ega kuti ndini wakomana. Mobva maziva kuti ndiye anga achitikanganisa munhu upi uyu. Asi panguva yandochibata ichocho ndomwa muchapururudza. Sorry mwaita vana mai vangu asi kana ndapa basa handizonyari. Kana ndapa basa ndizodini? Ndikakunyarai muzotadzonzwisa kuti chii chatinofanira kunge tichidini? Tichiita. Mubobo zvaunoita unononga bvudzi rimwe neumwe bicha nabichana. Bicha nabichana handiti? Bicha nabichana handiti? Richiunganidzwa bvudzi iroro kusvika chinhu chi makore namakore chinogona kuita bundu rebvudzi rakadai sezvizvi. Muzozvibvuma here kuti ndozvozviri mubobobo zvauri. Kana wakugera bvudzi watoo wake forever and ever. Kana ukaenda kupi unonosvike kuko zvichibva zvanjema wotodzoka kupi. Kana unyangwe muroora akambofunga kuti ndoda kumboenda inini handichadi nezvepano anodzoka futi bvudzi wakanga wakagererwa bvudzi rako papi mumusha mumu handitika. Saka kunyangwe kuwanasikana nyangwe akanzi apinda mumba memunhu zvikanzi nhasi unoyo apinda usingatongodi kuti ugare unongodzoka futi papi. Ndo mamiriro azvakaita. Asi ndinoda kuti Mwari watitire zvakanaka nekuti mubobobo zvawo wakashatira unotonga musha memumwe munhu. Vanakomana venyu votonzi havachisina vakadzi vanogara uye vanomira mukati medzimba chikonzero vanenge vakutongerwa misha yavo nezvikara izvi. Ndo kutanga nokupedzisira. Wozoona zvinoitika kuvanakomana musana komana musana wakabatwa kare because haungapagwa. Vana mabhuru hawapindi mudanga rimwe chete vari vairi. Wakabatwa kare zvino kana musana usisipo uchiri munhu. Ndakurwadzisa musana uchangosvika umbobva wadini bvarara. Muridzi wemukadzi otora chii yake mukadzi wake. Ndo nyaya iri. Tendai munyanya muzonyanya kutenda vana baba munyanya kuzotenda vana mai munyanya kutenda. Musati kana mumusha mukaita munhu anopopota munzwisisei munhu iye ari kupopota kuti chinangwa chake chakugonyera popotera ndechei. Pamwe ari kuda kutoti zvinhu zvivhurike. Pamwe anoda kuti nyaya dzitofambirwe zvakadini zvakanaka. Saka nyaya kana dzakufambirwe seizvizvi tendai munhu iye ari akanyanya kupopota kuti akusvitsei pamasvika nhasi. But panguva yamaito zvoona zvichiitika kaanga ari mafirimu kwamuri hasi kupenga here chiko chada kuti denhera ichi aiwaka kwakanzi kwamambo kunouraiwa munhu here hakuuraiwa munhu kunogadziriswa vanhu. Saka nhasi tiri kudare rekugadzirisana. Muzita raJesu ameni. Muzita raJesu ameni. Ndazorota ndakazorota ndivana baba ndazorota ndine kachena ndine musikana wangu ndizvimbozoti zvinei asi mukadzi ari mumba wapfekedzwa iwe fesi
isiri face yemunhu waunoziva woita sokunge aiwa pane kamusikana chaiko nguva diki paunonga utongoti rega ndizorore masikati watorota nguva yaunorota iwo watoshandiswa zvako zvadini zvatoendwa izvo hakusisina pawo. Zita Jesu ameni. Zita Jesu ameni. Tinobirwa masimba newakaipa nenzira dzipi idzodzo. Nyangwe ukaita mari yako yakatotengwa kare yakatotorwa kare. Haichashandi nyangwe ndikaenda pabasa. Ndakuteta sokunge ndikangopisa kadiki kuti ndimbomwo kuti ndimbotandana nevamwe. Zvakuteta kunge ndakatofane kudhakwa kare. Ndakasotomwa kare asi zvakuita kuti ndingovaraidzi. Zvinhu zvakadai izvi ngatizvione ngatizvitarise kwazviri kuenda kwazvidini. Saka nhasi ndiri kuti aya ndiri kupedzera nguva ndoda kunanga pachinangwa ndisati ndaneta. Handizvere mambo? Ndoda kunanga pachinangwa ndisati ndadini? Ndisati ndaneta. Ndichafemba hwema hwangu wakomana kutangira panapa. Ndotevera niraini renyu. Ndichariteera saizvozvo. Ndifemba hwema hwangu zvishoma kusvika ndasvika pachiitikwa. Handitika? But ndinoda kuzopedzisira kudzimba dzekuzasi uko. Dzimba dzekuzasi idzo ndedzani dzokupedzisira pa? Dzakapendwa ere? Handichagumisira ngemba dziridza. Dzimba dzakapendwa dziri kuzasi uko ndedzani? Ndibatsire zvimbuya ukasakara ndokwa ndichazopedzisira kukubatsiridza ine zvikunetsa mudzimba idzodzidzi. Handitika? Handisota kuti ndimi asi ndoda kuti ndichafemba hwema hwangu asi ndichakupedzisira babi padzimba idzodzo ndo dzandopedzisira idzo dzinobva ndapendera dare rangu nokuti pazonda ndadini ndapedza tobva tatichitana mhiko ipapo takataurira dzemachira nezviyo kubva ipapo muchibvunza umwe nomwe zvaarudini ndosaka tapinda mumusha atenda zvangu. Vakuru vachasara vakagara apa nyangwe zvikadini hakuna chinotiza. Handitika? Manditendera mushonga bobobo chaiche iyo inongodai so yobatira munhu otobata utotsika mvuri wemunhu nyangwe ari masikati munhu yakutodini kutoshandiswa zvinoshata zvinoshungurudza zvinotitambudza naye. Ndofunga ndo matare andinawo muzuva ranhasi ndisati ndanyanya kuenda mberi ipapa panyaya yembobobo ipapa panyaya yekutaura kwandiri kuita pana ane kubvunza here ipapa ndisati ndati tiri kudawo zvimwe zvakadai mutaura kuti sei spend mutauri nangai chaizvo kiji tirege uswero tenderera kuti zvimwe handiti zvendotaura ndizvo zvemuzvizwa kuti ndibvire kuti bvirai kunanga chaizvo tizive kuti taapakati. Nini panangira ndatoita ndiwayo baba yekuti ndiri kuda kuchenesa ufunga imimi musamhanya yenyu baba. Handiti ava nemi musamhanya yenyu ndati inini vana baba vemusha. Handitika? Manzwisa nyaya yangu vana baba vemusha handina ndataura nhasi wandanongedza kuti uyu kana kuti uyu kana kuti uyu handi munyazonzwa shona yangu ndichati ini panguva yandinobata. Handitika? Pandinobata ndobva ndapendera ndapedza ndichakuitisa mhiko dzanokuitisai ndo dzichataura dzega kuti ini muparanzvongo ndeuyu mhani ende hazvitori temu zvandotaura zvipi mhiko idzodzo dzinongoita zvazvinozoita. Aiwa mambo munopota muchivaudza kani kuti kwetinofamba tiro zvakadini. Handiti zvinhu zviri zvamambara ndoda kuita zvinhu chaizvo zvinoita kuti mupupure muende nedare rakanaka kwamambo kuti aiwa isi takazobatsirwa nekuti takazoona zvinhu zvakati. Handidi kuita mambara kutoti ndizonge ndichizonzi ndiri kushandira kwamambo handisi kuda kuita mahungwe nemi. Ndo zvinhu zvinoda kuti zvinhu zvinake umwe neumwe anakirwe ajekerwe pazviri nai chokwadi. Saka musamhanye zvenyu tatenda zvavo wamwane nhuna dzekunongedzwa muda kunongedzwa ende kurwara ndokuchakunongedzai manje uchataura wega. Zvakanaka baba wabvunza tikapindura naye takuchida
anaga mubvunzo kana uripo, kana pasina ndinoda munyu wenyu, cooking oil, salt, ndosifai salt ne cooking oil. Dota mchango ndorera bichana. Kungo kafumura nedota ngau. Ndobvunzo. Twafikisa kana misana yawana komani. Ya. Kuti kutorere imamusizoona kuti misana irikupera. Matambudziko oti nawo handipori kunyepa. Inofunga kuti musana badziro kundowa musana. Kuma wanga munhu singambosenzi chiro mumba mwacho. Order. Wanhu wamarinzwai kana nditaura nyaya yekuti musana. Ndikakuudzai kuti yakawanda. Mafuta amashoma. Sauti ndei. Mafuta ndoda kapu, sauti ndoda kapu, dota ndoda kapu. Kama unotobva kure urufunga mukadzi kumuona unaibva wasemeswa kungaona chimwe chinhu. Shuwa. Wadikira muchakawirani kana. Vanenge vakashongedzwa vanondiruta munhu kamwe kanhu kandotaura nezvako kanenge kadini kakashongedzwa kakatanaura bvudzi remadzimai ako saka hamuna pawa naye unofunga uri kure uchingosvika so Apa ngwere mubvunzo zvichazopuwa zveimwe here because inini ndandoda kubvunza igozi. Vasana muri nemaita isusu taita waperi pese kuti tibate ngozi iyi. Ende peyakatangira handi mudare rewanhu vari muno. Dare rewanhu vari muno the same with masvodzi but hawasipo. Kuwataka kwacho isusu manje ndipo tendaida kuti tinatse kugurirwawo nzira yekuti tingavabata sei ngekuti zvakaitika zviro zvoizvi. It was a surprise kuna vanhu vese kuti kwakuine mujana ende haana kuitirwa mukati mwedzinza mwemushava kwakatoitwa kudondo kunana Solomoni kwaisema Watete wanga inzwai vana baba akatete kumusha kwake kwanga karohwa andika ndokwakatorwa munhu uyu ndokubva vamusevenzesa andika vamusevenzesa ndokutadza kumupeya andika vamupeya kudaridzi kunguva panguva yakuti vatadza kumupeya wobva wati munhu yangu nakuita shunga kuti inini ndakuda kuenda kumusha kwangu ani ini zvepana chadini obva aurayiwa manje pakuurayiwa kwake manje tete atopadza imimi wamasvodza ndipo paundirwadza inini ngekuti that victim I was still young and kuti ndichabate dzinza iroro dai riri reava mabrothers angu kana ngekuti avo vese varimo wana baba wedu vanga vari munhumbu mumwe. Iyo yanga iri imba yekuti anga asi munhumbu mumwe chete naana baba pamwe. Saka taakuona nhamo yemunhu anga asiri munhumbu mumwemo naana baba wedu. Zvino the way yekuti tionde kosvika ipapa ndiyo ndaida kujekerwawo kuti ndingadini ngekuti zviri kutondinetsawo inini asi handikwanisi masvikire. Asi dai yanga iri yemudzinza mwana baba mukuru baba munini wakaparwa nababa wangu ini. Asi chinzwa izvi Wakasikova. Chinzwa ipapo manje pakuita sokuti imimi vana masvodza magezerwa chi maoko magezerwa maoko ende nanhasi chirevo ichi mukachiteedzera zvakanaka mukafamba nacho zvakanaka chiri kutotaura kuti imimi pane pamunotokwikwa pamunotobatirwawo handimunyatsonzwa kuti ngozi irambe ichingoramba ichitendera kupi kuno. Sei imimi munoza zvakafanira kuti nasuno inini ndikufamba neshamwari yangu uyu kana kuti ndikufamba navamba mambo avo ndosvika pakupondwa navanhu inini vakangotarisa ava vaidogona kuamukira wakandisiya ndichipondwa asi ndaifamba newe sei. Saka iyo ndiyo yendiri kubvira kuda kuti inini hangu pachangu I want to love that because I was not there. Inini handisi kuda kuti zvindinetse nemhuri dzangu dzese vanhu ava ngekuti zvakaitika ngevanhu vanga vari kuko. Iyo ndiyo ndiri kudya maningi iyo kuti generation iyi haifaniri kundinesa handiiteeri padistance kepa imwe iyi dai henyu asi iyoyo ndiyo iri kubvira kunditambudza kuti
ndofira here chiro chetisakazwa ba inzwai vana baba inini ndinokuitirai zvese handitika ndinokugadzirirai panguva yandinoda kukugadzirirai yokuti mawirirana mimi kuti zveshuwa ngozi yamusi kuida musha menyu ende mukada kuitevera kwainotangira nekwainoperera zvinogona kudyirai pfuma zhinji handitika mukada kuti mimi manyatsooma musoro ende muchiziva kuti zveshuwa ngozi yaise musha menyu ngazvive zvechokwadi asi mukati mimi hamusi kuziva asi pane ari kuziva kuti zvinhu zvakadaika zvinogona kuzokunetsai futi imimi mai mangwana nevana because apo pendinoona tsaujekesa handadzi yakarorwa ndiskova handiti skova anga atowa mukwasha handiti saka paakafira manje ihandadzi yakatora musenzi nemurume wake ungozi skova iyeyo ndikutaura kuti hanzvadzi haina kurorwa here yakarorwa ndiskova musena umwe musika otherwise bibi waizi skova watiro haasi munhu wekwamasodza ai unoziva kuti wakaida kumaororwa edha wakarorwa here kana kuti waitobika mapoto pasoro waibika mapoto katainoda kuti kaana wachakabvisa nyaya urikutaurwa iyi nyaya iyi yakarerekera kuna ana baba mukuru rioni nekuti baba mukuru rioni ndiyo hanzvadzi yatete edha kuriko kwakaitikira nyaya iri kutaurwa iyoyoitasimudza titaure ngezvazo ndandikuda kutsigirawo ipapavo vari kutaura vana baba kuti haiti batiba iye tete wenyu hanzvadzi yenyuyo ndiyo yakaita zviro zvacho endi zvinototeera ropa re ndiri kutsigira pati kuti maramba tikaparamba kuti hatipazivi baiye tete wedu ariye wakazviita zvinogadzirwa ngenzira yekuti zvichabhekifaya sezvaari kutaura kuti mukati vanhu vekwamasodza tisipo tiri kunga kuti handiumba yedu yakaita basi takaitirwa tikabvuma ivapo kuti tine munhu wakatiitira zviro zvoizvo zvine matangiri azvo kuti munhu wakaita nditete saka aita ndizvozvendikubati pana rioni pana eric matare mangani etakagara narioni naeric mubatsiri pane here kana ubvira tiri pagomo wana mukoma petakamboti rioni uri apo eric uri apo saka isi tinoda kutraya kugeza maoko vanhu wavo deal with their case kana pabvunza ava kuti mumba mwetiri munomu ndomwa baba mukuru uri kuona zvinotaza kuipindura ngokuti baba mukuru uripo asi uri pena ronga baba mukuru regai ndibvunze ndidzoke zvakare handitika ndiri kubvunzana nemi wamasvodza imi handitika wamuri kuti imimi imbai kuna ereke kuna ani handitika kuna rioni wanoshandisa senemu yekuti chii wanu saka mirai ndijekesei baba pendiri kuziva chaivo chaivo baba wana baba wedu isusu baba wavo wanga aine wakadzi tu mazwaita saka imwe umba yaana sekuru binganidzo yaana binganidzo fabheki uko haikona baba wangu baba wangu ndiye anga aine wakadzi wairi umwe mukadziwo ndiye wakaberekawa muri iyo isusu tiri wana wambuya chinyangarara mumba muno neawa nenini neawa saka nyaya ngatitonge dzachinyangarara dzachinyangarara idzo hatichadzikoni banga kuti wamwe watori uko hatiwazivi chinzwai imimi mese inzwai imimi hakuna kuzvenga kwamuita wamasvodza handitika nekwamukaita vana vebarikanya mukaita chinyi asi chamakatakurai sene muchii saka hamuna kuzvenga kwamunoita taura kuti kwazi handimuzivi mwana wababa wako iwo wana baba watori mabrothers baba wavo ndiye umwe wana mai ndiye wakasiyana mai une dzinza rinobvepi watoritori ropa rimwe kuti chidzwanga toti dzimwe imba saka nyaya munogona kuita imimi ndeyekuti vasingaiti nyaya yemumba mavo imimi baba kana musingati nyaya yemumba menyu ava kana vasingati nyaya yemumba mavo pane maitiro amunoita mwekutotaura kuti ewe pamusoro ezvo tichaurira kana nyaya iyi musingaidi mwana baba mugere pano nekuti inenge isina kuitirwa mumba mani menyu asi yakaitirwa mufamily mani menyu saka kana musingaidi imimi ndopamuchati imimi baba nevana venyu ava baba nevana vavo ava baba nevana vavo endawo imimi wanigiranzi wani kweni imimi wamujana imi isusu hati hazvina kuparirwa panapo endai kupi kune vamwe takawanda munoima kutaura shona yekuti takadini kwete kuti hatikuziwi takadini takawanda ndine mubvunzo zvepekuti ndokurasirana kwamakuita tabvisa manje inini ndini ndatakura ndatsveta mumba mafuredi furedi handibvunzi here kuti baba munini zviro zvendausangana nazvo
Zvindiruzwa kuti ndimwe mwakandisira. Anobvunza. Anotobvunza ende achitozozwa kuti iwe ndiwakamuisira. Saka solution Kugona Zoka pari kutenderera waroti mai wedu ngiure mai wanga bari baba Hatifani kugadzira Rioni na Eric Asikoba. Pakutanga mambo wataura kuti vanhu vavo vanoteerwa ngesamanisi yamambo. Hande zvo zvataura mambo vari What is noise of Mumbai? Did you not tender them? You are not ngazviitwe solution kugadzira zvopera. Izvi ataura vanoti vasipo ndikoteera. Wanacha rubo wanamsana. Anomoya kuti msana nawo. Zvitu. Mudare kunopanya zvakawanda. Ndizvo. Dare rinopanya rine mamhakasirwa ndizvo. Saka imi kana muchiziya kunogara Rioni na Eric andika. Wane nyaya zvawo dzakuda pai mudare. Munoda kwavari kana muchiziya kwaandika. Mugara nawo pasi. Wana tine nyaya yakadai. Munoiziwa here. Mukuwirirana andizvo. Kana matadza kunzwisana. Makonda kwakamashi masamanisi. Wanza kupi kudare. Then iwo wochiya futi padare varipo waishizvinzwa wega. Then mochifamba mabashi mabvamwe. Hapana marambire amungazviita ndikuirana nezvitaura nawo. Kuti hapana marambire kana ari tete kumasodza ndekumasodza. Isusu kuna chimbazwa hakuna ndikanda kuna pafiwa hakuna ani. Ezvonzi uri mudasa ukapara mhosva inotaro para mudasa. Yes. Saka imi munotaga vanhu iwawo. Moauza nyaya iri kuti pana nyaya yakadai. Nyaya tasei yogadziswa. But mama akasirwa akuda pai. Akuda kubuda mudare. Chete. Apo tiri kubvira kwazvaende ndipo. Isusu chetataramba iyo ngechekuti mumba muno ngatibate Eric na Rioni. Ngatimbosiye iyoyo iri hangoni. Saka kana pamambo takabva tichateerani Rioni nani na Eric. Nyaya yoparwa iripi? Iri apo. Yekuti isusu hatizvikoniba. Taita watete. Kumba iyo hatizoparamba. Asi kuti nditorewo joko risirangu I can't lift it. Yanaka yakapenderwa kare inhau inonzwisisika inotaurika zvakanaka nokuti iye mufi wachoka. Dzimwe nguva ndakadai kutomiswa chitsvuku apa ndinotongonzwa kuti nyaya iyi irimo mumusha ende yakasimba nezvayo ende inyaya yokuti inoda kugadziswa nenguva yenyu imimi vana baba handiti ka nekubatana kwenyu kuwirirana kwenyu vana mai vatorwa zvakare vanakomana vachienda kunobatsirana nemi pamusoro pematare api iwayo ndo mashoko emazwi atingataure nhasi muzuva ranhasi naye. Ndichakumbira maoko 1 2 3 umwe nomwe anobata kapu yake handitika totifambe ichi hachisumuki zvacho tirongoti zvifambe nenzira yazvo yakadini yakanaka naye. Munoziziva here kuti vana baba kana munhu achiwese akapinda mutoileti apinda mutoileti hakuna anobuda chinhanzvera muromo kudai anobuda mutoileti anobuda achipfira mate handitika. Saka inini ndoda kuti mwana baba mumbondipfirirawo mate apa chinhu chiri kunhuhwa ichi. Vana baba vakagara vana baba vakazvara vanakomana 1 2 3 ndoda kuti mumbondipfirirawo chinhu ichi ngoti pu tabuda mutoileti tiri kubuda mutoileti hatisisiri mutoileti handitika. Kutaura kuti zvatatichida zvezve tadini tabatsirika handitika pu ndo thank you yemutoileti handitika. Hakuna munhu anopinda mutoileti achibuda mutoileti achinhanzvira mumate hakuna. Saka nhasi tiripo kuti kana muchipfira hazvire kuti muchasimudza mhepo handitika. Tiri kupfira hunhu uya usina kunaka watinofungirana watinotaudzana panzvimbo. Nhasi umwe nomwe akaona umwe munhu asapfire mate asi nhasi umwe nomwe akaona mumwe munhu zvimunakire uyezve afare kuti bamukuru aripo bamunini aripo vana vedu tiri kugara zvakanaka mumusha handizvo here. Ndo zviripo nokuti pakati penyu vana baba muri kutopfirana mate musingazvizivi kuti muri kupfirana mate. Umwe nomwe achiti kana ari mumba make nemhuri yake anga achena kunoshatirwa maningi sei pamusoro pomumwe munhu. Asi nhasi tiri pakuyanana pachitikwa chimwe chete chokuti ngatibvei tese mutoileti. Hakuda kuti ari kuda kuramba achinhuhwirwa tese ngatibvei ngatipfire mate. Titange kutofamba kufumura kwandira kuitoitawo ndototanga kutofumura pfirai mate tifumure zvese zvinokuteverai pfirai mate totitanga kuchitora hwema hwedu pakufira kwatinoita mate tonoti tingaite sei.
Akapugama hangu ndakanani. Hazvina mhosva achati kuda chete kungoti. Hatina masoko atotaura, hatina kana masoko atinotaura ipa. Ko zvasubuda zvimata izvi. Ngakune mate kana kana baba. Akupira mate. Kuti tikangopfira mate zvinenge zvakanaka, handiti ka? Zvoita zvakanaka. Tafira mate. Right. Indapedza nemumwe ngabata. Vanotaura ndoda kuya kanzi aiwa usataurisiwe nyarara. Bata yapa munyatsochidira. Wana mbata dota. Umwe ngayo nisoti. Mana bari? Ibano. Pita monta me pita mo to kaza aburi sa mo ya pila gam pita. Sono. Dai mo rico. Social media msasari mashule. Hiyo ni ndimo ndio hapa ndio zinaonyesha. Ndio kama mtu sana. Atambie. Sana irusha basi. Sana irusha. Unoga paurudi. Utamama sana. Mama yako.
Itonga matungo. Ndio mimi hapa mbele yako. Sana yako ndio. Andiko na sala yako. kumbira zvinadho bana Esse. 1, 2, 3. Right there.
Bombe munda. Ande kwa tatangira dala. Mbatato. Azamba ikatangira dala. Ano zimeli baba. Baba wapi? Ameno. Hadi munovima ere. Ai, wazimi kaka ndembo kanibona. Mimi amzimene futhi. Amzimene futhi. Yada amzimene futhi ere. Ayo ayifika. Tia kuka kishia. Duki mali tabucheka. Ndamboti kana tikabata tabata kwatita chitorera kusikumba kwe akusumba kwacho handisika. Warume mamuri mupfumvu. Tada vei mungweva. Kama kawaida kama. Wajachiri mane banga. Kutoka ini baba. Sina briefs iri. Kada stuff like this. Mama sina briefs iri sasa kungu. Maresa. Chachaneso baba baba ni banga. Maresa. Cheko kwa nafanya. Chacha kawigwe. Chacha kawigwa. Banga big na mwana kikaka. Kama anofamba. Makaberengwa mese family yese wakadzira. Hey. Mvura yekumwe.
Mba dombe nyune mune reza. Mwachita reza. Ina ni business. Kana hiyo sisi mabada hivi tushaanza wapi? Hau. Bana. Chakavigwa mukamona chikadikidikiso mutora bepa ranga ririmo tushaimbize kuti saka kuti mudise zviro zvirimo munyatso secha ini mushemutsvaga chiko mumabhachi angu ndozvinoitwa aiyo zveshe zvinoita ndizvizvi kudai ndazvisiya manga muri kunzi apa mwaita hini kuona maita mvura mukapindikiri idrama ndati idrama idrama part 2 rekutanga hanzi idrama idrama zvazi madrama hanzi madrama yanzi madrama unomwe aparochi Afrika udaro gara nezvigebenga wako Jesus norombo sakauya nemunhu here ndikuda apa ndida kubvira ubvunzo wandinatse kubvira kubvira kuti ichi chimubikisa nzai mvura vachioni achichabuda mbamwenyu musati chabuda mwenyu kana ndiri kuda kuziva ndashata here ndinonyesa kuziva kuti hau kamwe mumba macho ndichararemo here inenga pane zvino zvaunoda kuziva we should know kuti kuda kuziva tese chii akanaka munhu wese wakadzi wese wakaberekwa ishiri zvinenge shiri saka nhamo yapera zvisho avika zvinenge shiri saiswati yenyu musana manje zvaunoita ka iko pandambo musana ndio misana iri kubata wamai misana aiwa muzati misana yakanaka misana yaturai mishonga yakaberekwa mishonga yakaberekwa wana kuita kudhipota kubva kubasa ngemusana kungoenda kuti taakuenda tinogarirei varume vakafa kudai zvonga ubenzi kundozova neubenzi wekudzinga wakadzi kana iko kudhakwa kwacho unobenga na madhakwire waita madhakwire chiko icho wana wese uchima musana wana wese unodaro bemi unodaro bemi varidzi vacha handini ndati zvinoda muridzi zvichandooneka zvega asi kunyanya vana baba baba musha munomu patiri panapa munhu munyatsomutenda pasine kudenga baba musha uno patiri panapa pamupatakatsika panapa umwanaka dai muri maito muirovera mururu akashinga murume maito muroera mururu murume Kasunungurwa
dada zvakanaka Mwari vatiitira zvakanaka Mwari vaita ndichavati vana baba vese nerudzi rwavo kuberekwa kwavo handitika uchandipawo tsono yangu umwe chete handitika kana mbiri zvadzo ndochiita zvandochiita hachisi kuzosara chakadai tiri kuda kuenda nacho kunochipisa but handisi kuchipisa varume vana baba vanoti vana baba vasina kujamba motopi toda kuti chokwadi chibude pai Pachena. musafungire avo musafungire uyu musafungire uyu musafungire zvongobuda zvega pai Pachena. zvinenge dambe tichidai nai mambo vataurire kuti zvakadini zvinenge dambe tichidai handitika ndazoramba anozoti takaroiwa handitika pane here munhu ane chaainacho chaanofanira kungotaurawo kuti akomana indi akambotsaudzira ndikadai Nyararaiti mbozvei. pane here munhu ane chainacho kutaura kunana baba vemusha akambotiwo ndakatsaudzirawo ndikazombodai tisati taita chitsidzo chedu kuwanakomana uko handina dhiri nako kuwana mai ana dhiri nako ndoda kutaura nana baba vemusha pane here akambotiwo ndakambotsaudzira ndikambodai zvino vana vangu tapinda mudare aiwa ndokumira mundiregerere tozwa kuti areurura nai pasina izvozvo kana mese makachena aiwa toenda kumoto tosangana kumoto handipaita titesingatibude mutereti mukafira mate handiti tapfira mate tachi zvazvichinakidza handitika ndezvizvi pakupfira kwataita mate takuenda kumupendero handitika paiva tatiri aiwa tobuda mutereti ngatipa tabuda zvakanyanya tese mutereti handitika tisati tisanhuwirwa umwe neumwe agare zvakadini zvakanaka tirege kuramba tichiti dambudziko after dambudziko after dambudziko chinhu chakatoshatisa muupenyu hwedu muna tenzi handitika ingadaro ndichidai ngatikasike mundipo chipepa kari chisaka chokumonera Chakalipo chokumonera jira unoma oil here maist oil sono dzenyu oil yeblack chaiyo chero chamusinga chadi izvo ndakuwara makuwara ishuwa irubulaone ndimushenze kuti zvinowanika muchekwa neimba amutoshamsiko ndakabata mumba ndachekwa mumba ndachekwa mui nai ndachekwa mupanzere mabuda matiri mumba ndachekwa mumba kuti hazvine mhosva haya panopora asi inyaya yekuti zvirowanika mubasa handiti kana mukwanzi kuenda kubasa hausi kundoita basa rawakagadzira iwewe ita basa kuti vanhu vadini vanzwisise handiti ndachekwa mumba zviripo saka ngatiti hatisina hedu zvokutaura nai vana mai nana baba hatina chekutaura ndizvoka mapererwa here right saka ngatichengoende ndipewo zvetsono dzenyu mapererwa muche dinadzo kuti tsono hatina amuna dzanda unotora nemaoil wacho anga aubhiriyo sana ngadaidzi ziri raitorwa nguva iko zvakawanzika zvinoda kuchirume tozokurukura kuchirume ziri munhu here akamira ari kufamba zvoda kuchirume ko mukazotaurwa zvisingaiti muzodii ndinorespekta vana mai vangu handiti asi dai anga iri n'anga ingokutaurirai pachena unoshaziva kuti yei mumba ungasvika munogona kutadza kubhilivha ini asi ndiri kutotaura kuti munhu uchekwe mumba so ndiani achekwe
Kuona mapizirwa chinhu chakadai kuita tiutadza urara unoona kutambudzika kurara amutorarika umba muine chinhu chakadai kawani hope ndokuti Mwari ariko, Mwari akukomborerei, Mwari akutumai chaizvo chaizvo, nokuti kuti ungoti tati kurara apa paine buka rakadai nokuti endai nekuti mamuri pano mese dai mamaramba kuzouya kana kuzobatana nevamwe ndimaitosara nazvo maitosara nazvo ndimi muri saidi renyu mega nokuti hapana izvosvika mumba penyu imi maramba handimozvona saka ndo zvakanakira kuti tinge tiri pamwe chete izvo chaizvo sure taakutorarawo maurarawo zvinoita kuti vanhu murare unogorara hope seizvo wachitonga vanenge vachitonga hope haudziwani zvati imwe itsingano chaiyo imwe ndo chaidzo dzakanaka oil haisati yawanika ngauye nemaoil makadzi munobvisa mari yachiremba zve mari yachiremba makadzi munobvisa mari 500 haisi shoma musana yatopora kaisi shoma musana yanga yakaenda kudhara kana adhipotwa handi akudzoka musha otosvika pageti musana watopora watokuma ari ikoko munhu musana warwa akawa mukadzi wemunhu hazviiti kuti aroore muroora ndingagari naye kamukadzi wangu mwedzi wese andiita nyaya chete tototadza kutowirirana tonongedzana petro inovhunduka akashandise zviripo ndoirewotowashaya oiri ndoirewotowashaya oirira umwe iri inozongotengwa imwe ora aiwa ngaive oiri chete Samuel, unoenda kumatomba kwazvakabva chaiko chaiko zvosvika kupi ndo mamiriro edare kana mawirirana nedare kuti ndo zvamunofange muchiita nekuti vamwe vari kuchema chema kuti shuwa zvatisina kupara ende tikazoda kuti tinofesana nemunhu wacho iyoyo kuimba iyoyo vanozviramba vanhu vanoda kumbopiswa netundu wavo vobva vauya kwemuri wokutsvaga iwo ndo zvinoita kuti muzive kuti aiwa takurongera pamwe chete nekuti mukazoti mimi nhasi no ndimi munyakurwadziwa ndimi nyakunoitsika vanhu vaya ivo vane maitira vanotoitawo zvichikuti zvikunetsei kuno saka ngazviendewo kupi saka ndokupendera kwoupedzisira saka munenge mawirirana
nedare kana zvakadaro nai kana mawirirana nedare kutaura kuti taakufambidzana ndochizokutaurirai kuti dare redu kuti riite wakomana makambodya sadza handitika ende mudzimba dzenyu mubika sadza nai batira ndokubikira inini rinoshata harinaki sadza iroro isadza rezviyo nemuriwo wemunyemba asi tinotanga tapa magamba muriwo wawo tosiya padunhu toya muno mutodya sadza tadya sadza tapedza kudya sadza totongopendera takadaro taguta sadza nditi ndiri kuitira kuti uko vakanga vatuma kunoku hazvisviki kunoku zvinodzoka kupi nokuti kunoku matodyawo zvenyu zvamadya uko vakatodyawo mbanda dzavo dzekutumira chikwambo kupi dzokutumira gamba kunoku saka mbanda dzavakadya imi mukasadya mbandawo dzenyu dzekushandirwa zvoramba zvichingokunetsai ende zvoramba zvichitendera mushamani menyu mahara ende panguva yayo kuti tiri kutotambudzika tirongamba tichingotambudzika saka zvakadai tinoda kuti zvakadai zvidzokerwa zvakadini because imi muri pakusairirana nokuti takadini takawanda handitika imba yakaitwa zvinhu izvozvo vakati zii asi imi muri kupupa vamwe variko saka ngasidzokerwa zvakadini saka tiripo pakuti ngatiwirirane ngatsvage machisi tidzike pamunoona pakanaka patinopisira handitika baba ndingavanetse zvangu kuti vajambe because vanogona negumbo vanotadza kuzojamba moto tozoita dambudziko futi kuti baba awira pachoto amuzvione toita dambudziko kuti baba edu awira pachoto saka tikavapawo mukana wekuti kuuya patendi chida aiwa ngauye kana vana shungu dzokuti vanodai vachijamba aiwa zvakanaka asi isusu tikuona kwedu ndechekuti munhu anenge makumbo anogona kuvaremera but tenge tichiwada pachiitiko handitika nera Jesu pane pamwe here patinoda kutendi pokuti tipisire zvinhu tione kuti zvifambe zvakanaka varidzi vemushando makumbo bho here kana kuti tichapinda mu 1-on-1 baba tichapinda mu 1-on-1 tosangana nezvihombe nandizoziva hangu nemazita navamba kumusiya kadaro pamusumenta asungwi akosi kapisi nenyika pakati azungu zvimarara already pada kujamba apa munokwanisa pakanaka tidak motor nyika yazona asi izvi zvidiki izvi pagara bande imwe yacho ndiyo here yakazobara ndiyo takaramba nayo kwada kutora yakatura ine vhini asika pane vhini dzinodziri 3-4 ndinadzo ndiri bhatiyo nyaya dzekutenga nemadziso toda sikiri nyama yada sikiri idi madziso wandirasa ine mbiri dzandinadzo nechimukono chamboshora chipi chachi makoma machibudisa nditochibudisa ndakafika izvi hapasina ndotobudisa mutoshamisika nechichi dzai murume akatiza pamukova pavanhu kumhanya kwezi audzati kwamashambe zvotominesi izvi nando pamwe tichatogara tikuno kugorosera togara musango mamo ndagara musango kwete zvirwa zvikoyapa kwatozokomba kwangu
ndikadzoka wandotsvaka kuti nhasi vadini kusoza. Murume dai mandochovha mapande aya andoendapo akawanda maningi mapande aya angarekerei Right, pana baba. Yeah. Yeah, pana baba. Pana baba ndi mukuviwa. Arutanga ndiye ndio. Mutanga ni muombe neno linokwanisa. Mutanga ni muombe. Muombe ngata. Kungojamba chete. Say it msoko. Oh sorry. Kiswetu kwenda. Mira. Jamba. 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 Unaona chichie huko mjini. Kwanza. Mushamuno mune munhu akamboteka njere mufamily. Oh. Akambopenga. Bamkuru. Murume anobatsirwa arege kuzosvika pachikamu ichocho. Kamba zvino. Murume anobatsirwa. Nyaya idzodzo dzakatokanganisika dzakatotarisana neupenyu hwake. Unabva kuzwa bereki, unabva kune usu. Usu hauchakanaka baba. Usu kwahwo. Ngezwa unompeza zvawo. Abudona dzakakokere. Zairokwa sei kuita chikuti ayi. Ungaitotora nguva kuti mhanza idzivhudzi yacho.
wakatoda sekuru. Alright. Sekuru aitodzwa apo pane contribution kakabatsira kuti kana vaboja mugona zvakandoita aiwa ano ndinongozwa kuti kakaiswa vakatoiswa ngewaroi ndakaiswa ngewaroi kakaiswa ngewaroi yari utoshiswa nekuti takachira muzaifuna yakazara zvaine zvakazara inombo vesiyana nazo ari kudzora tozopiwa handisinoziva kuti mune kana sauto ona ndikanokapiswa vanozondekuweri yangu ndoishandisa ndoda kucheka miti yangu neoiri kugara nemifuro dai yatoshaika saka ndakabhoya naye chingani wiki rino atanaye wiki rino vakatofemera Zimbabwe. ndikachiri pacho apaki kuti ungosvikira kuti make sure ndiri unenge wakatsveka ndaona kadzidzikacho zvakaoma zvandosvota kuti pane vanhu vamisa action dai pane wanabatsa wanga waripo wana trace musuya eta wanga wangoya tawitnessa musuya wanga waripo zvakanaka fani no ashaiko unongoona kuti weziya papai rakaziya madhiramu zana pachivhitivhiti kumba kwedero haitofanira towirirana wana baba mufanira kuti mutowirirana garibikwe isoko ratotaurika zvinezvi vanototita bhozi mwa machena autodiwa machichena asi munhu ukazobatazve ngatiti zvambobata kudai hauzoiti nharo dzozobatazve ndachazozvibvunza kuti zvadaiso munhu azosara ibatazve adzidzokorere here muridzi wezviro izvi kubata ndiwo patati isusu jambaiva nababa handitika nekuti hazvina kuitwa nezera iri handitika vana baba ndivo vana baba vemusha handitika saka kunana baba kana pane muridzi wacho akabata aiwa ndezvani ndezvake yayake kusvika wareurura kuti inini ndakadai haina ndimbokuteri unotouya unotonditsvaga nekwandogara ende wanditsvaga ndokutaurirawo enda kwamambo mambo ndo achatoti atenda munhu please ndapota ndo patozokuatenda asi unenge waane muripo wako wega pataitaura pai wairamba sei izvi zvinasi wakubvuma zvambouya sei kuti ubvume chii
musinoita kuti wakomana reururai wakomana reururai ndisati ndaita mhiko dzangu uye zvizvi bvunzai mambo kuti pichakachaya reururai wakomana iwewe une zvakati zvaurushandisa kunzvimbo yakati ina ndina iwe une zvakati handina ndikati ino nda kuita zvinhu zvangu family kati itai iya vanofunga kuti pamwe inoperera pakudini pangonzi itai tanyandura nyandu mambo chisara inini basa handina baba mambo akasara saka wakazoenda kwana Rusape kunotuta imwe mishonga zvinyi zvimachira airamba watononoka kudhara saka ndo zviri totaura tiri musha muno kuti please iri harisi dare rekutamba naro tiri mudare patikani makamboungana henyu makaungana izvi zvamaungana izvi inasana mboungana nemi saka hatidi kuyera nyoka negavi iripo inogona zoroma wani wedu pano tozoti takamboudzwa inga wani chisi chinhu chakanaka handiti saka tinongoda kuti anoda kuzvibata ada kuzvibatawo hake ngaangozvibatire ega but ndadini hangu ndataura ine zvangu ndaita ndapedza oye mambotaura ubika sadza racho bikai kanti chinzwai hamunditi ndibike todini ndo mubvunzo wakanaka nokuti mukatibika sadza racho ina handibvinewo zvinhu zvangu kumba kenyu imimi munotaura makamirira sokuti makamirira mhuri yese vakomana nhau dzamataura dziya todzifambisa sei chiendai kumaketi motsvaga upfu wenyu nemupfushwa wenyu zvogara kumba kwenyu koko mondiudza zuva kuti maungana zvinozikanwa kudarira mambo kuti musi uyo takuenda kunopendera but kupendera kwedu hatisi kupendera nyaya yataitai tiri kutaura nyaya dzechii dzezvikuseri nyaya yataitai hasi kuipendera tiri kutaura zvekusaiti zvengozi idzi ndozvatiri nezvazvo wose kwe dziri kutinwa munhu abva adzidyira mbanda kuti isusu kuno kwete tadzivhara ngadziende kupi uku takawanda saka imimi mukanzi takawanda dzichangotekeshera dzongofamba uko muri dzokusukutai bhozi makawanda saka chibatira pamwe chete ndechekuti tinokubikisa yakasadza kenyu imimi tosarudza vana mai venyu madzimai enyu akatendeka bikirai vanhu ava sadza but sadza hatingobiki zvechete mari bika rapera ndoti isai sadza renyu apa ndini chakupakurirai baba mukaona muchitadza kuti akasakupedza kasadza kakadai kezvino kadikidiso chete chirango chete musi wa1 wechituru kapera takawanda tapedza tatopedza ipapo tozotarisa maresults tapedza kuti ngozi dzinofanira kurova kumba kwani tarova kumba kwadzo ikokoko ndio vachafanira kuuya vauya ivo vandoti vakomana kapaipa tatakambonyarara asi sosoka ngatichiti zvimwe chete makuchiita zvimwe chete muchitangira papi maani mutungamiri handizvo chamuri kuchema kuti isu tinomusvika sei munhu handindo pamuchema ngozi umba dzakaseperetana hatikwanisi kumusvika nje handitika saka anoda ane masvikirwa anodini anoitwa nawo totopedza nyaya dzacho tikadai tapedza handiti totoenda kune zvimwe zvikamu ndo nyaya yangu saka paupfu unonge uchidiwa nemupfushwa zvinoidiwa zvakawanda sei muwandu hwenyu handizi kuti ndo huri panapa chete kuti pane humwe huchazouya pane humwe hunogona kuuya but ndikakuti tsvagai 5 lita yenyu yehupfu motsvaga tikakuti garoni remusoni remufushwa yo ringakawandisa babosha hatisi pamwepo tinamuringana kana musina kulingana asingadi chinhu chandaramba ndechekuti munonzi munhu asingadi musiye akadini nokuti munhu asazomanikidze munhu pakudya nokuti ozonzi rinei sadza racho sekunge raiswa mushonga ndimi mega mune mazvibikira sadza renyu changu kupakura chete asi handipakuri ndiri panyama ndichapakura ndiri pakuyera handitika chokwadi ngachizviratidze hondo ingadzokera musha kwayo kwayakaparwa totangira kupi ikoko kana muchizodaidzwawo mozodaidzwawo asi hondo yatangira kwayakadini kwayakatangira handiti ndofunga mabvunziro aita wateta unongoti vana baba vakapa kupuka apa komwe vana baba asi vanonga vari loko nguva kwangobva ngwazi hawapo amenoti vana baba vapuka apa vakamiririra vamwe vana baba nai handiti kutaura kuti vana baba vamwe vasipo vamwe havapo nekuda kwokusada vamwe havapo nekuda kwezviitikwa handitika kuti inini ndazombobatwa nezvakati
but vamwe havasitodi nezvazvo handimozvona wozouya after mapedza izvezvizvi kuti nyaya dzazofamba sei wada kunzwisisa kuti nyaya dzadini dzafamba sei ko iwewe uri baba sei uchida kunzwirwa neumwe munhu semwe baba iwe uri baba kutaura kuti munhu iyeye haasi kutoda kusangana nesystem iyoyi saka ndizvo kuti pakudya papo kuti tine programu haisati yapera kuvapo kwake nekusavapo ima mutsvagi handimozvona ndo nyaya dzatinofamba nadzo asi programu unofanira kutomuudza kuti programu yedu haina kupera iri kupera pakupenderwa panhau dzakati kuvapo kwake nekusavapo hamunei nazvo asi shoko rasvika kwaari ndokufamba kwedu dumwe futi mubvunzo pane ndandiri kumbira kubvunza soka pengu ndigona kunga ndamhanya hazvina kuita saka patuta kuti chiro chichita chuno ende hapana munhu abvuma kuti ngechakeba chipezekana muridzi here kana kuti bozi pamwe chakatoiswa takarara mhodidini chinokwanisa kuzikana muridzi here chire muridzi wacho ndati inini wana baba wapuka moto handiti wapuka moto mari zao sanofanira kudini warubuda handitika mabudira anda mari zao handigoni kuti baba ndo muridzi wacho ndo muridzi wacho pana pamunosara mukatemana pana handitika nekuti uyu arwadziwa nguva refu nemusana handitika saka uyu arwadziwa nguva refu nemusana but ini ndiri kutoziva kuti pano pandiri pana atoripo papi pano muridzi wechinhu ichi asi handitauri ndichiti nekuti matemo already makatoasimudza kare saka changamire mambo ini ndaisachatoona unga pasi china nenidhi yekuchatsanangura ngekuti hapane munhu usine pfungwa pakutofanira kuti titonzwisisa kuti zvaitika takuchimirira mari maonenda kazvi endinoona kuti chokwadi kuti toda kuponawo newe kwamasodza kanyatsotaurana chokwadi petakamboenda uko zveshuwa tingati wamwe wabatikana wanopesana ero zvisviko kune one of wanawo daipene kana marepresentative bozo akazongozwa futi still pachangodzoka kuti chakandoiswa ndakarara hatitochizisa achisi chemuridzi chero akandodaro asi mari dzausi achaoneka imimi handiti mune mafotos media iripo handiti mune zvamamuchitawo sefamily handitika munofanira kukandira vamwewo vasinga munokandira kuti ndo zviri kupi ndo zviri kuno so tiri mudare zvatiri mudare iri zvamira apa zvaperera apa zvatangira apa handizvo saka tirege kuramba tichingodini tichingotendera pachimwe zita ndokuti mubobobo handitika vamwe vanoti waturuka handitika vamwe vanoti nyamukunira handitika saka ndokuti mukwarakwatu handitika saka nyaya dzingoripo vanotumidza mazita akawanda asi vachitaura chinji chimwe chete chavanoti mubobobo munoziva kuti wani ukarova kumwanakomana kukupedza simba wakutoti simba rako parinopera chinonzi kupedza simba muziva kuti chii paunoti iwewe ndini mukomana ukomana hwako iwe unenge uripi uchitopedzwa handitika the moment adopedza iwewe ndichagona kuti nini kana kuchembera chako handichemberi handitika ina handichemberi ina handitambudziki zvaunofungidzira zvazve iwewe ndochitotambudzika iwewe ukatoekwe ndito tokutaura ndotokupawo mari but ndichitosvoita simba rani angari big and strong simbi dzegermany dzinoita nyaya dzatinofanira kunge tichiitaura ngatibatsiranei zvakanaka zvisina kuzonongedzana kana kuzokumhana handitika but ndanda kuda kugumbuka zvishoma shoma ndikabva ndati ko ndikusiye here makadaro ndanda kutoda kutogumbuka ndada kutokusiyai ndikati ndakuzvisiya izvi mari yenyu ndichinayo ndongokudzorerai motsvaga muchiremba ndo zvandafunga but ndatombodhemenjwa manje ndatombokuwara ndati kana ndakutorega nditoatake ipapa makandonyaya ngatiwirira